Zvaunonzwa kubhabhadzirazi 14 days pano. Uritoyempekwa 14 days usambonogara zvakunze parasino zishaiwa. Pana bado $20 pano padwa mombe dzatawa idzi. Zvataku zvakwanisa kuona zvinogutsa mambo. Good. Apa vano vanopodzewa. Kana kuona $20 pano haibo. Inepera rinhu. Power your home or business with confidence and pay at your own pace with Penya Solar Solutions. Get a 3.2 kVA solar system from just 1,150 or spread your payments over 2 or 3 months. Need more power? Our 4.2 kVA, 6.2 kVA and 10 kVA solar packages are also available on flexible payment plans. At Penya Solutions, our portfolio speaks for itself. We recently completed a 10 kVA Samri solar installation in Gokwe, a 16 kVA Sunsync installation in Harare, 10 kVA mast in Manresa, a 12 kVA in Nkulumane Bulawayo, delivering quality workmanship you can trust. WhatsApp using the numbers on your screen or visit us at 39 Central Avenue, Corner 4th Street in Harare. No need for a payslip. Munuwese Kupenya Solutions, harnessing energy, powering your future. Zvapupu muchigara ndaraona zvisina kodzero kuti munge muri zvapupu nokuda kuti nyaya dzenyu dzekuroora tinowanzovimba nemapepa anenge makanyorerana. Saka mambo vatidzokai. Right, tipai nyaya baba. Right. Kuna teacher muzukuru. Baba vake vakashayika vasina kundipa pfuma yangu. Vakandibvisa ng'ombe yeumai. Saka zvadero mukomana uyu wakauya nobvati hana sekuru inini ndinda vamukwasha wenu. Nobvati uyuwo uri kuuya kuzoita wavamukwasha wedu nenzira yeyi. Ko pakashayika baba wako pakatanga akambobata anga ambokubateni kushayika kwakaita hamuna kuisa protocol sei. Saka mudharaunda aripo unobvati aiwa iwo uri mwana watakaberekerwa zvidero. Right, kana usida kuti wavamukwasha wedu wotipo kunohandira sekuti tizane newe. Uyu novhaingira rimwe. Saka novatambo vataurira varume vakomana siroore namai venyu. Baba venyu vanga vasina kuroora. Baba venyu vakabvisa ng'ombe yeumai. Vakomana ava havana kuda kunzwisisa. Nokudzokera kakawandisa. Takati aiwa imimi itai kuti vakwasha munavo. Imimi mangarira vakwasha venyu. Ndano kuti munzwa munongo unezvirohwa unozvitumbura. Mai venyu vakabereka vakwasha munavo. Varume muchinda akadhauta akati aiwa vakwasha unga havana chavainacho. Ndobva taona kuti aiwa zvagara muzukuru anoroora amai ake. Saka iwe takuda pfuma kwauri. Saka vaipindura mhinduro dzokuti makuti shungurudza ana sekuru meda pfuma sei makuti shunguru. Ndobva taona kuti izvi takushunguridza beta kuti timboendawo pane vamwe tinoona kuti tingashungudza pane zvipi. Saka ndenyaya ndati panapa tidetseraniwo vatongora. Alright baba, tataura nemazvinzwa. Tokuma timutaurisa. Inini ndinoda kuti pokana ina sekuru pavari kutaura kuti ndakati ndine mukwasha wavo. Handina kutaura ndakadaro. Asi ndakavapawo muono kuti ana sekuru sechimiro chiripo apa ka. Chandingakwanisa kuita sisi vazukuru venyu handiti. Kuenda kuvakwasha vedu, vanhu ndivo vana vani vemukwasha wenyu wamuziva akafa. Tonotsvakawo zvatotsvaka iko kana tawana touya nazvo tokupai. Handizvo ka. Saka zvaita seizvozvo ndofunga mukugara. Pane mukwasha watakazokwanisa kusvikirawo akakwanisa kutipa zvaakadi akatipa mombe. Mombe ipa yakasvika indi handisitoripo ndiri kuSouth Africa. Yauya mombe iyi ripoti izosvika kwandiri kuti kuna sisi akazobvisirwa mombe pakufamba kwataita chiudza vakwasha paya. Ndikati handiti kuziva ngava riri kunana sekuru handiti. Rikuti vana sekuru vari kuda pfuma yavo. Saka mombe iyo ngainange kupi? Ngainange kwana sekuru. Ndobva mombe iya yaenda vari vaudzwa vana sekuru vakauya. Mushure mekunge vauya vakataura nemuzukuru wavo anga ari popamba mukomana anga ari popamba panguva iyoyo. Vakati sisi kumombe kuti titore mombe iyi tiende nayo
takawanda tikwanisi kunoita sei kunotisheyani ndobva vaitirana medzi dzavo dzavakaitirana dzekuchinjana nembudzi nemombe iya vakatora mbudzi dzavo vakaenda kumba saka zvandanyitasira kuti pamwe sekuru vachataura kuti vazukuru vane pavakazotiyeukawo vakatipawo mombe vakatipa zvinhu zvine 3 years zvaitika zvandiri kutaura izvi zvemombe vakatora vana sekuru tichitiwo zvatawana ndofuka sekuziva kweduwo nesuwo mari totoidawo but takaona kuti aiwa ava vana vababa nditi havasi vedu isusu saka vari vana baba vane mhosva yanga vakadii yanga vainayo kwana sekuru ndobva tatora tikapa vana sekuru ndokupindura kwandokwanisa kuita ikoko. Ng'ombe yauri kutaura unopedza here? Ndapedza mama. Taura. Ng'ombe yauri kutaura haina kusvika ivo vari kupupura zvavasingazivi. Munin'ina wavona haana mboti pane ng'ombe, wakati pane mbudzi ndedziripo. Mbudzi idzodzo dzoshuwa dzakaenda kuna Tohana Mudhara hadzina kutombokwana futi. Idzi mbudzi dzitiri kudziisa kupi? Kumari here $100 iye yakatauriwa novhaindira rimwe. Saka mbudzi idzodzo nobva tadziisa ku$100 iye dzisiri mombe. Dziri ngani mbudzi? Mbudzi dzadziripo 6. Saka nobva tadziisa uku. Kana ivo vasida kuti mbudzi dziende kung'ombe zvisinei, ivo vetipa $100 yedu neng'ombe 3. Imimi pamatanga kutaura muna kuitaura 100 vangoti pakati 100 munhu aendera rimwe enga mataura kakuti pa100 paya vakazotipa dziri mbudzi. Izvozvo mai ndaifunga kuti pamwe pambudzi pa100 iye havasi kuisa kana ivo vasipikisana nekuti 100 iye ndepata kuti mbudzi idzo todzisa kungosara 100 weti pa100 neng'ombe 3. Manje isu munomudare teti 100 pambudzi 6 ing'ombe. Izvo zvino tinetenderana nazvo kuti kana ng'ombe pang'ombe 4 kwesara 3 ne100 wani ng'ombe yakava 100 iyo ichivo. Amene unokomana zvitoa sekutera panyaya yembudzi dzakati pazvita yavangombe tavhisa sangwatsisa 3 tarati 4. Ora ndiri kupanzwisisa mambo but pandaida kuti pamwe tionesa tive nekugadzirisa kuna sekuru handiti sekuru vakauya kuzotora mombe varipo pano vanhu vakatotaurirana vakachaja mbudzi dzavo ivo kuti pamombe iyi chiti pambudzi ngani chiti pambudzi 6 but mbudzi idzodzo ndichida kutaura futi dzakazochinja dzasvika kwana sekuru pakave nekutaura kuti mbudzi dzamakutora idzi ishoma mbudzi ngadziwedzere dzimwe 2 dziite 8. Chinzwa munzo tatova vatoti katiitore kuti mombe yakadaro vatovhuma kudharawo kuti pamombe 4 mbudzi idzodzo 6 idzodzo dzatova mombe utatovha kumbudzi kura kuti imimi munoti kudii vari kuti kwasara mombe 3 dzerora ndodzasara iyo vatoibvuma kuti dzatova mombe right. Ipapo handipokani napo asi inenge iri nyaya yekuti ivo ndoenda kuvakwashawo ndonoita sei ndonoreva pfuma iyoyo kana yabuda sei papapa takato gore rapera takakwanisawo kuendera kuvakwasha vakati mutere manje kuti nyaya inoitika ndiye kuti imimi manje ava vagoni kunanga vakwasha venyu sezvamataura kuti munonoreva pfuma kupi ndibose kuti munovaroodza saka imi ndikumotoreva pfuma kuti ano vakwasha baba vakafa vasina kunge vakaroora saka tipeiwo pfuma taiswa matangana sekuru imi kana vakatoramba munekodzero kuvasungisa futi ivo kuti aiwa tipewo pfuma because tikutodzvanyiwawo vakatibereka havana kunge vakabviswa pfuma saka kudara kunoona kwakanaka kuna dambudziko izvo pari zvino izvozvi mambo vachatokupei mazuva ekubhadhara nyaya iyi saka imi muchibva muno motorota tekiteki nevakwasha kana pane vakwasha ndururani imi motoitawo sezvaitawa nasekuru motoya navo kuno kumutemo kuti toda kuripa ngozi iye hapana chakaipa sokutaura kwavaita kuti munzwa runongone zvitumbura izvo zvakangonaka munhu ane nhamo ndasina kuzvara kana munhu akazvara wakatozvara pfuma yake kare. Ndiri kupanzwa mambo inyaya yekuti right now zviripo ndezvekuti vakwasha vatinavo 3 mumwe wacho ari kuSouth Africa isu hatinei navakwasha vavo isu
iwe ndiwasungwa wandichida fuma yangu nasekuru daira zvavari kutaura chete zvokunotsvaka kunanga nemukwasha wako ndezvako nawo dzikauya dziripo 4 dzibva kumukwasha wako wavapera hongu mambo ndiri kupanza but sekutaura kwandamboita pakutanga kuti inini mawaniro andingagoni kuita mari yandopawo vana sekuru handiti ndekuti ndonanga kupi vakwasha vangu vanova vana vani vababa ndonotsvakawo kana ndawana ndo yandopa vana sekuru semapiri atakambovaita imombe atakava iyo ilanguage yatinotaura vachinhema tiri mudare but nyaya iripo manje ndeyekuti fonti haizogoni kuti kumira kuti nave vafuma kunani kunawo izvo iprivate yako manje kuti oinda kuti take kupi uko because ukanogara kuti hakuna mukwasha ari kusati akadzoka ava vakatenga chikonzi chinokuvinga saka iwe chiinda kwamata take nevakwasha vanhu vakuti vakupofuma uvhare iri izi nyaya yacho yatopera. Sorry mambo ndichipindura ndakadaro mambo handiti ndikuzama kuda kupa muono wesource of income yandogona mawaniro andogona kuita marini ndipe vanani ndipe vana sekuru ndo mataurira ndikuitawo mapindura ndikuita. Alright ko ivo wacho waruda kurera fuma akanoti iwo uri mwana wakafanana neni iwo umbobvisawo notudi anova mukwasha uyo mukwashawo kauti mwana sikana ari kuti iwe ndakambobvisawo ndikapawana sekuru iwo uri mwanawo akafanana neni bvisawo unokwadaita kuti chii ya kana kuti kunzi ndine mukana wekuwana mari ndingagone kupatarika nepandopatarika napo but source iri reliable chaiyo andingati ndingagone kunyangira kuvakwasha vangu ndokwandogona kuwana mari ndamboda kuti iwewe uone zvatiri kufunga nezvatiri kuona haisi nyaya inofanira kunetsa stori ava ndivana mai vako ava vabereka mai vako wona pazvakaipira nepazvakanakira ava hafaniri kunyunyuta vakangonyuta chete vapa matambudziko kwamuri and iwe izvozvo ndozvanofanira kutarisa izvozvo kuti allright zvizvo padai vana vamai vangu tozviita sei otonogara pasi haisiwo kuti imhosva yakanyanya stereki asi kuti ukaona vana sekuru vachizoya kudaiwo vari kuzama kuti patingaenda nechapotiwirira nevazukuru vangu ndepapi so ipapa mungatogara kwagore demo ukasauya kwavari ingoti hai mbuka dzevanhu vaiva vasiraiti izvo unenge uchitokanganisika vasekuru ndikwanotambana izvo zvonga tingafanira kuya panavo iwewo ungadai wakatogadzirisa nyaya ikare vanova makumbo avo kuna umbe wogara uinavo sekuru vangu takupewo izvi handina ndikadai ndingadii zvino kana ukatamba kure navo vanozokuisisa ise izvi manje nokuti ava havafe vakakuuraya nokuti ndo vabereka mai vako iwo kavepo mai varipo alright ndachikumbirawo kubvira uchinzwa navo zvazvinozoita manje iwewewe ndanditaurira nasekuru vako vaku ndokunge kana iwo uchida kunzvikwa nyaya iyi usada kuirebesa haina basa inyaya iri simple pakuzviona inyaya inofanira kugarirwa pasi vana sekuru vangu sezvo ndiri panyaya seizvi ndozvifambisawo sei saka isu tiri kuti iwewe ndiomukomana nkurira ndini mama ya ndiwe baba vako vaenzani tebulo chinema ndiwe tebulo chinema nhasi iyewe apa vatonangana nemukwasha wavo sokuti vari toziva shona yekuti wenungu pachishango unozvitumbura kudhara vaipa chipande chokuti ina handachandinacho mwanasikana wamucharoodza ndeushu ozvona ndo zvavaiita kureva kuti iwe nhasi kana ukangozifunga ipapa dai wanga uri ukaita seni waitoenda pane imwe mukwasha izvezvi oti mukwasha kubva nhasi ina ndachokunzorora kwatezvara vana sekuru kana makuda fumenyi ichitongoita chidhimanda apa ichitorera apa samba fumenyi yakadii yakapera choyatikawaizisa iwo uchabatipo kotongoziva ivo ndo zvairaramika kare asi toda kumbira kuti vana sekuru vako ndivana sekuru vako avo havambokutemi kana one time sezvo mai varipo vanoyo ndo vakakuberekai hapana chakaipa ipapa so ivo mai kana varipo saizvozvi ndo vanofanira kutocheba izvezvi mangadai vachitoenda kuna umbe aiwa vana hanzva dzangu aiwa vana baba kugara ndeuku haisi nyaya yekuti yefuma ingabva inyanya kunetsa stereki yefuma inyanya kunetsa stereki musikuru wangu inyaya unofanira kutongogadzirisa iri simple hakuna akapera kurohwa vanhu sari ngofa ine zvikwereti
chero wakapedza sei asi pa unofa unoona chigara kumakwenzi uko atudadzibu nokuti wafa saka azvizvi zvitsvakwauri saka ndotokumbirawo kuti iwewewe chibvunza mubvunzo wako ndichiunzwa. Ndachida kuti mambo amene okuti pamwe ndinenge ndiri kutadza kunzwisisawa nditi ko kana kuri kwokuti inini ndine pandakakorokosa kwakwasha vakandipa ndikagamuchidza vanasekuru handizvoka handizviri kureva here kuti inini ndiri kuzvizivawo kuti vanasekuru vanofanira kuwana zvavo ichokwadi wakagona chaizvo nanasi ndotopembedza that's very good. saka nazvino ndosaka mamidzawo nyikotaura kuti aiwa stiuka ndichangodzokera kwakwasha wangu ikoko ndonopiwawo ndindichakuna nasekuru. Saka ukaita senge kuti unoda kuvhara unenge uda kuti akuda kuvhara kuti ndinokuwa ndinoendawo kwana sekuru vangu ndikaenda kweko kunokwashaiwa odii kuti pane zvimwe zvichabuda here kauti hapachisina inyaya yekuti handimambotaura mukati mukwasha muonde chimira wagosimukai uyemira sina gumbukerere ngidwe right gogo hamusapike yenyu ngangozodona ngatimudavidze zviri kutaurwa kuti venyu mati ndonditeerera iwo right vari kuti hanzvadzi yangu murume wako akafa asina kana zvavabvisiwo kana zvishomawo ndanchikumbirawo vamwana vangu ndipe ufuma ameno sehanzvadzi ndiwo unoziva chimiro chezvazvo kuti pangapodziwe sei api zviri kutaurwa nabhudhi avo zvinonzvika ini ndoda kutaurawo chokwadi pamberi pedare rinoro kwako ridini ini ndichiwanikwa ndakawanikwa kuganyungu kwavatete ndikatwa chigadza mafiwa ndikabvisiwa mari baba vangu ni vari vapenyu vabereki vakati mari yedu yakwana mwana wemudiki mboende mumbonogara kuti yakwana kuratidza kuti yanga yadi iri yerutsambo right baba vai vakafa vai baba vemwana waigirapo vakafa vafa ndikaya kuno kwagoredema kuno ndagariwa nhakana baba veuyu right vakagara tagara saizvozvo tatisina chatinacho vakatuma munhu vainzi vachitumbu vakauya murume wangu akati pari zvino hatina chatinacho tikagara tikarima tikatenga ng'ombe mudanga yagara tikabereka ng'ombe dzikawanda kukanzi kukabviswa murume wangu akabvisa masungiro akabvisa ng'ombe yeumai abvisa ng'ombe yeumai ndobva okutanga akafa baba vevana vandu pavafa izvo vazovhuma navatindovhafafu mira toni kureva kuti kwamuri kutaura nezvako ndeuko kune uyo musikana akagara ndokakapedzwa tsambo handi kune ava manje ava ndobva vabudikwa ndokune ng'ombe yari kutaura kuti kabuda ng'ombe ndo yari kutaura nezvavo kuimba yaava vazoberekwa ava kune vasikana vangani vakomana vangani kune uyu kune musikana 1 kune musikana 1 kune vakabira pa kune musikana 1 ungari kubatanidza kuti baba amina timboona saka akabvisa pfuma ndiani uyo kana kuti ava yawakazoendesa uko akabvisa pfuma mwana wemba ipi yabankuru ngati yabamini kwabamini kurari kwako iwe ndiko kunotora ukapa ndobandatora ndikapa vanasekuru right aiwa ndaitoa kuti pajeke ndinotopaona kuti dai angati yakabva uko ndakandichitoziva ini kuti okay kura kuti vanhu ava ndese kuti vakadii vakabatana kwako iwewe kwakaberekwa musikana okay mati musikana 1 kwakaberekwa vangani 2 1 ngosaka kukoshana ngori 2 chete 4 kuvamwe 2 vabvepa nyaya yakaitika pane mukama nditi makazoitawo akaita kunge agara nhaka but zvinhu zvacho zvaisanzwisika ndokuita vana vasikana vaviri asi avasi ukama chaiwo ndeve ukama chaiwo asi kuti the way yazvakaitika nayo handiti zvaive zviya zvekuti handimuziva kuti kune vamwe vanhu vakangwara kuti iye anotadza kubuda pachena but iye aripo zvake
right ngatidai kuti zvijekere avari right mambo tauri zvijekere kuti zvingaremere ivo vachete edu imimi uyu muziva here muzukuru wenyu akangoberekwa asina kumbobuda zvitensvene baba vake asina kunge akazivisa upi ari kutaurwa neuyu kana kwatiri nde saka takaomesera uyu kuti pamakambobatiwa makauya here kotaura kuti uye kotaura kusvikira ashayika kana mbuya kotaura ndasiwo kuti wo baba wacho kuti iwe nhasi wouya iye muzukuru nimuchimubvunza ndi baba wake ndiani iyeyo wacho vasikana tu vakazoberekwa vakati asingepe ukama zvoda kuta kuzama kutsanangurwa nemwana ndinopa ndichasinge kuti pane vamwe vanhu ndinoita kuti vakangwara vakangovandiravo ndovati vana tuna mananzva dzenyipi saka kureva kuti uku kune 1 apa pane 1 plus 2 vaya vakazovandigwa vaindivati vangani 4 because mambo inyari fana kuti jeke ava vana vekutanga vari kurodzwa nani kwekuganyungwa vari kurodzwa nani namukoma ari kuganyungwa namukoma ari kuganyungwa right ko ava vakazoitiwawo nevamuri kuti kune vakavandira vari kurodzwa nani neni unewe ndobva vaita 3 saka kokoka aiwa vana hanzvadzi ndedzenyu chero uyu nhasi chero akamhanya chero akadii chero imi nhasi chero mukamhanya chero mukadii pfuma haina basa pfuma ndemuteme hwayo ndachikumindira kuti aiwa ndazvinzwa mambo asi kuti zvinike chitika kuti pandakarohwawo ndichibva apa ndikatowe izvi neizvi but rekedzai tione zvataura mwana wangu mukomana ndikamhanya ndikatsvaga aiwa wana hanzvadzi yangu ndazvinzwa zvamataura ndikupai asi handingakupedzi dzakakwana nechikonzerowo ndichapona ndichipa ndawanawo ndosvika ndikupai sezvo dari riri muno mudare munomu ndomashowa mungatauri chete ambo yangu mambo ndiani handiyeva taurai muri koko mungapedzi nguva ndakuti taura seshava kuti murume wakapedza vakaenda nguva yehomu nguva yaitwa ndoiya saka vatete vakauya ndikukumbira ndikuda musikana ndokugara pasina baba ndokupenga usekadhara yanga iri nguva yehondo iyoyo ndokupenga usekadharawo right kusvikira baba vagamuchira ndobva kwauya zomari zvishoma zvakauya zomari zviya avati pavakatowo shoma mari yakasara vanga vachajwa $200 saka ava ndobva vanhu ngashoma kwababa ndobva kwasara mari ndobva kwasara 160 sambo yasara 160 kuinda kwavo nikokoko tangota zvokuinda usiku nguva yehondo ndobva vainda kuenda kugara ndikuenda zvachose tipakazoberekwa musikana uyo ari papapa aberekwa musikana mukwashe ndobva afa aiti afa vatete vai vakati mwana wanzadzi yangu hakuna kwaanoenda chikonzero ndinda akamutora ndinaye murume kuti amuchengete ari kundichengeta ini ndibva vakatora ndikupasani kupasa muramo wavo ane vanhu baba vapi baba vava ndokugara vakati vatina chakavavarevera ndokuzoti papai mukwasha uye wazobvisa masungiro aiti abvisa masungiro ndovazobvisa mombe yeumai tikati avachembera ava vaida chini ndovabvisa mombe yeumai ndovataisa mudanga ndokugara right mukwasha udo ndobva azofa vane vanhu vobaba veushu vafa zvakaitika ko ndezvakadino hatina kutsvaka zvokuvakwasha ndo pakazouya uyu mukwasha uyu pashawa munhu anouya kotaura kuno kwatiri kuti mukwasha uyu wadini wafa vaitana majaka kuti uko ndobva azouya uyu muzukuru ndobva azopira ndovata kuti aiwa ka ko mukoma wangu ari kupi aniva ndiye mukoma wako wateziva kamuroya saka uyu ndobva kuti ndokutaurawo zvakataurika papi ipapo tikati zvakanaka saka iwo wazotonedza kuti ndiwova mukwasha kauyu saka bhuti ndobva kuti ndiri kuda 150 ndobva takuchemera muna muzukuru uyu tabhuti ndobva vatinzwawo ndobva yasara iri $100 saka isusu dhuwe manje isu tafunga kuti vachasimuka mai ava vacharambirana neclaim iri pano batibata iclaim iri kuti roora vataura kuti ndakavhisigwa rutsambo yeti pano pari kudiwa chini roora kuda kuti claim yenyu nemudare yakanaka haisi kudzokera kutsambo yakavha makaivhisa kuda kuti imimi vamadhuwe ava vanabhudhi venyu vari right
havana kudzokera kuikwa zvakabviswa kuya vangomirira pang'ombe 4 vakazoti zvakadai sezvo pakabva mbudzi tongomira tiri pang'ombe 3 kuda kuti claim yavo hapana pamatsanangura nekuti pakavharoora makutsanangura zveng'ombe yomai masungiro nekubviswa kurutsambo saka claim yavo iri right ndasada kuva mama right tine kazhinji tichiinda chakaupa sokuti tiuye muno mudare si ndaenda pakupedzisa vakati veifunga kuti vaneiona kupi tikati aiwa munzoonungu unozvitumbura vakati vakwasha vose tikavataurira havana chavainacho naisisi isu tisivada kuti yenu vazukuru ava tine vazukuru vari sure vana vedu susu vazvizukuru zvizvikune vavava tine fa susu unoona kuti vane kutaurira naye zvakanaka here izvi taida kuti taurira nevazukuru iyi tiri kuda fuma kunani kune vakomana ava gore akapera vakatiindisa mukomana iyi vakati baba vana sekuru gare pasi hapana kana gare pasi tikati $100 iyoyo toisa kumwombe vakati alright $100 haina kudini haina kuuka saka tazva kupedzesa sisandi havana kuva neiwana tikaona kuti kufa kuri pane vanhu mangwana hatitoshungudza vazukuru ava nekuti zoshuwa tegara kusango hakuna munhu ane kukwanisa kuti adini mutemo wakuzotosunga manje kuti makambotaura here fuma toti hatisina saka tauye muno mudare kuti imi udare toonesayo Alright, pari right, ini ndada kuona pana mama ava. Vana budhoni vari right here kuti vakuti ndinoda fuma. Kutaura kwavo kana vaziri vafuma yavo vari right asi chimwe chinhu chandiri kusora kuna ana bhuti chinowana. Ini ndiri musikana mukuru, ini takaberekwa tiri vasikana 2. Pane usisi vari kwachirira vakatoshayika zvavo. Baba vakaenda pasi apa vasina kubviswa kana sendi. Asi ikoko asandanzwa kuti vakaendesa namatare. Kwangu kunotove nani kwakabva cheuviri. Totarisira kuti ivo vana bhudhi ina handisori zvavo zvavari kutaura zvakanaka fana zvinhu zveda kutiwa kwese kwese ivo vane ropa ravo vakamboendesa here vakwasha vavo matare vakambobvisiwa here sendi avo asi ini ndinova ndakatombobvisiwa cheuviri ndinovari kuti haiwa tiri kuida ukafa mangwana togara kusango kwava vakafa ava zvino hati vakafa kwachire vakasvika vakandonyedzera pasi. Alright mama, pari right. Saka imimi manje mashoko amuri kutaura ayo uyu asizinzwa uyu uyu haazodaviri nhau dzakanaka kuna abhudhi venyu. Imiti zvakanaka ava hafi vakuudzei kuti aenda kudari kunoreva fuma kuno ubi kune uyo asi kuti munhu wavari kuona mupenyu muri kuona face to face kwaakafa akambungere shama zvandiri kuitiwa ndozvauri kuitiwawo. Dare ndinodavira here hata ndidavira davira uya handimurambidza kuti asingabvise fuma garore mwoyo wangu uchene asi manje kazvinofanira kuti kwese kwese tingoita aiwa mama musarasika imi nduma kutorasika mama mashoko ewe hamufaniri kuataurira munhu mudare kuti asikunge makuramba mama shoka mama zvomotaura mambo pai kuti uyo haafaniri kunetswa maningi muripo imi mune right yekuinda kune vava mufugamo ana bhudhi zvinhu zvakamira zvakadai but mukataura muno manje mudare moita sekuti makutodhifenda kuti vasingarevi fuma kwamuri mukwasha ari kuda ndowamaiti vhiki yapera tati kudare kwachireya vakwari kwachireya vhiki yapera vakamangara izotiripo tikanopedzesa zvatikuitazo taura kuti ava matongo ekoko teuya muno munoti matongo nyaya iripo gugu hadi kusati ndanzvadzi yenyu hanzvadzi yenyu iyi inodya mari yenyu imi uyu mwana musikana wake wazvara ari kutotorehwawo nemwana wake mukomana ari kumashure uyu anodya pake apa ndonhaka yake iyi kureva pamuri iyi saka ndinokumbirwa kuti musingarasike chifambo cheshona yani shona yedu mukona isu kana tichibereka saizvozvi tichibereka vana vangu inini panapa ini ndikudya vana sisi vangu vananzvadzi dzangu dziripo idzo ndinongwa ne5 ndizvo ndodyira ini vana vangu vandiri kubereka umu izita vatove nana baba wavo vari kumashure saka ivo vanotoreva pamuri saka ndokumbirawo kuti panga aipedza uyu mukomana anga aipedza mapedzero anga atoita isu tatamupawo muono wekuti haiwa iwa unetso nemunhu anoita hana iwe uri kusungiswa usinowo wani saka iwe unomisawo pamutemo chamwariwe indaisiwa pamutemo iwowo ndiri kuda kuti undipewo fuma kasira chopuchopu pamwe ari kujupe akaisowa hazvina kureva kuti kana yakanzi fuma kani ing'ombe uda kuiona mutumbo wayo chero mari ing'ombe akaikanda ari kujubheki ikoko notoya vana sekuru vangu batema akadai chitopera
vanongosununguka chavari kuda kutsvaga ndechekuti shuwa mangwana hatifaniri kuti zvikuremere mangwana kana vange vafa vapenyu uchivaona vakadai but ukaona yavenyaya chaiyo chaiyoka unonditaura nerimwe rezuva kuti mapapai maireva asi tiri kuti kana vachitotara zvavari vapenyu vakadai ndotokutendai zvenyu vana poromondo kuti matauriro amuri kuita nanzvadzi yenyu hapana chakashata but iyo ari kuchemawo achiti ndokumbiriwo kuti mufambiwo kwose kwose iwo atozvinzwawo pano kuti mamuri kwachireya saka izvezvi nemunhu upi nemunhu iyeyo kureva kuti wona nhasi uno wesewo vari pano pavaguri dema saka tiri kuti inini ingotauro mwanangu kuti pawakakura sipo pandakakura inini pamwe otherwise ndakangofanana nemwana wako iyeyo but chiri pandiri inyembe nemashoko andinawo vose vari kuona apa hapana wandine zera naye ipapa pakuru chete but ndimwari akangopozodzera kuti uyu ndo anofanira kutonga saka ndokumbira kuti mundinzwe mai vangu pashona nda kuzama kutaura nanzvadzi yenyu imimi enai mugare pasi chambi nacho uyai kuna mambo wenyu indokugamuchirai ndodaidzira vana dhuve vouya pamuri aiwa nongoneni wachema akadaiwo shomo zvizhinji vana vangu rambeiwo muchiitawo mbijana muchidarunaro navo tarise muone mukwasho wenyu wakadinai wakafa vasara vatava navo nhasi takungosvindanidza kuti uona tingaite sei matena ndikozama kutaura shona yandikutaura yakakura iyoyo kuna anoinzwa yakakura imiwo gare pasi sainde kure muchafurire mwana uyu muchamudze mashoko akaipa iti iwe kana iripo indauko vana vako vasikana uvhise pfuma mangwana omanga ndakafa pano vananza dzangu vadye ndiri mupenyu fine zvitopera hazvina basa zviya zvofuura zviya saka ndokumbirawo amai kuti zvokuti mai ndakudare panapa paurayiwo munhu pano so mangogarawo makangopauyawo saizvozvi hazvina basa zviya kuuya hapana tinotaurirana tichingoonesana saizvozvi zvamuri kuda zviri kudiwa neuyu zamandapinda panyaya yani panyaya yedu zvakanaka iye uyu iye gudhoni mwedzi wapera pasiri takanomutorera ng'ombe akakasungisiwawo pano izvo takanomutorera ng'ombe iye amire pano akabhadhira tokazire ng'ombe takauya pano ndada kuti vatongi ishuwa nyaya yari kutaura vamambo yakanaka indakaona ndaenda kwasimuchembo ndakaona vanhu vainesana yakaenda kukoti nevamwe vekuzanda yakanaperera kukoti tikutaura vamaita kuti nhasi munefa nhasi ava vedi vazukuru vari gona kuchinga takanasvika kukoti mungozivo kuti kuna munaumbe yakaitika yakaendesana vekuzanda vakanasvika kukoti niwe kwamatsvairi saka izvozvo manje tenga tisingadi kudiri saka tati mambo teda kudzivirira aiwa ava hatimanya kuzondipa kwandiri ava vana vangu imimi kwamauya ndikwababa venyu vakafanana neava saka ndiri kuti tichataurana panyaya iyi gogo mutinzwe hazvina kushata zvokutaura kuti venyu chatiri kuda ndechekuti vasinganyunyute pamugere tarisaimaona kuti munyama urudzivi kuti wapinda wafa wadzokorera umwe wafa wapinda uyu wafa chiko still wangosara chiko chingobereka vana vako nhasi vakukuchengeta ndivava saka ndotokumbirawo kuti inini kana ndichitaura zvinhu zvandiri kutaura iwe mai vako varipo itotendawo isi takafutsira vose hatisina kana one watotarisira kuti anga aripo nhasi saka unotori norombo rakanaka unotori namai wanotoenda unotaura kuti anowa mai kana zvapadai toita sei so izvi zvokuti wauya pano mwanangu haizvi taura neni zvawawana zvawamhanya ukanotsvaga izvo zvokuvakwasha vanazvo ivavo kana iwe nechimhuri cheng'ombe kaone ching'ombe chaunacho bvisa upe amai ndakubvisa chishoma chandinacho kana sekuru wangu tifambidzana zvakanaka zvotopera iwo zvigaro zvinyarira chandisingada ndechekuti murambe mchingotarira nyaya yekuroora ina basa yekuroora hakuperi kunamba kuchingovapo ivo vana vari kutaura zvechokwadi kana vakange vafa vose ava unochiona vatete vedu havaitiwe zvizvo pano vatete vedu ndonorombo rakanaka vanotovana sekuru avo zvidhara zvavo zvanopinda mubamano vakadzi vavo svika kugara pamakumbo agogo handina asi ndakaenda zvongo mavo ndinovapo zvishoma zvandinazvo machembera angu aiwa ndetira kuti wandinofamba chiro ndikatsvaga basa riwanikwe havangakuudze zvako ipapapa mwoyo wekubereka une kuti vari kukuona but mumwoyo mavo so ndikada kukuudza zvinhu mumwoyo mavo izvi haufa wakazvigona saka ngonzwawo zvavari kuchema ivo vari kuchema itochema nena varitochema vari ivovo nokuti hapana pavasiyana tokumbirawo kuti vari kutaura kuti tikudawo ng'ombe ngani 3 ne$100 iyoyo 1 yeta vhisa yakaenda kubudzi kuya kuti wasara ng'ombe dzako ngani 3 zvinetse zviya wagaragara hadziye tuse one time wagaragara nesekuru wangu wagaragara pazvasarirawo zvosarirawo umwo anenge aripo otozvona
asi tinoda vapodzi chete. Ndinadawo kwa mashoko ataura hanzvadzi yangu yekuti ivo vavoni havasi kuvarevera. Ivo hanzvadzi yangu vakasiyiwa ivo vakomana zvidiki zvakadai. Hanzvadzi ava vakada kutama kubva kwagore demakuuya uko indava zvanzi kumanje vana ndevachengeta sei. Ndati aiwa hanzvadzi inda unagara uko ndisakupasa munda ine tohwa uko yevana, ndisakupasa ng'ombe dzausagara nadzo kuswera washanda kusvikira vana vakura. Izvozvo ndizvo zvaitika futi kureva kuti anga ari mwana wangu nhasi kwaotsvaga kuti vana vavoni chaivo chaivo. Kana iri hanzvadzi yavoni takana kukweshana nayo kwachireya takati iwe tisachinja dare usauya kwedu. Takadzoka futi takaona zvakangodai hakuna kwateti uyu ndianenge akadai vakadii aporomo vakafundisa kuti mari ngoda fuma kana mapotera kwa mbosi aiwa vanokupai ini zvangu handiwanzi kutaura navo kazhinji. Mwanangu zvandataura ndizvozvo iwewe manya uparapatike utsvage nepaunofunga nepauri kuda pose ipapo unoya pano pandiri hauchandikuna nasekuru unoya pano pandiri. Mambo wangu ndawana izvi ndidaidzira sekuru vangu vadii vauye chitovapa zvakanaka zvinge zvitori nemagwara azvo zvinonyorerwa zvechidhindo neresiti yako zvikozvidinai kuzvigarira hazvina kunzika zvee zvose one time zvawawana izvozvo fodza vana sekuru. Ndanchikumbura kubvunza dare pane sekuru pavambotaura mashoko rekuti zvapakuti tiuye kuno kudare mazoro ati muri kuti shungurudza pamwe vangagone kujekesawo ndizivewo kana vari vafanira vangu ndigone kutsiurawo kuti ko imi maizosvika kuudzaona sekuru izvi nekuda kwenyu. Ndinoona sekuti mashoko emudare. Mwana musikana simuka mwanangu simuka. Isu kuno zvedu hatina chinorema zvedu tinonge chida kuti tingoitawo zvinoitawo kuti zvinhu zvedu zvifambe zvinapana chinorema ya zozvoona kuti watokurawo iwe pamwe wadhwaiziwa kutoenda kwavari kuzera kwavari chakuchaiko kuti paripo pawakafara. Ndokumbira mwana wamai vangu zvinotawana sekuru mazvirwa ndokumbira vana vamai vangu vana vangu unoparapatika nepaminapo muzorodze zvikuchemewa nana sekuru venyu. Chona iyo yandataura iyo yakakura endi yakanaka kana yeyo asina iwe unomiramira baba ningi chituko chachiriwo kumurume wavo tikadiwo tambozama kunopodza pana sekuru kuitira kuti vana sekuru vedu mangwana zvechokwadi ndokwatinoberekwa afana kuti vanyenyetese zviya sezvo uchingozvinzwirawo ndaona kuti handingatadza kusimudza ndangokuona iwo makangofanana kudaro ndikati aiwa unotaurawo maviriwo matatu semwana wakaberekwa inzwa zvekuchema sekuru venyu unotowo kudiwo nazvo. Aya zvitoro nasekuru ndazvinzwa zvangoitawo kuti tinoitawo saizvozvo tsvakawo ndokuona sekuru. Aiwa ndozvitenda vana vangu that's good. Mai yakwe isu hatida kuti tingoti tachitsvaka pai tachitsvaka zvinoita kuti tinyatso kubatanidzai. Yes of course zvinowanikwa zvika ndokukumbira mwana wamai vangu ndokukumbira mwana wangu endai munogara pasi mupodze midzimu izvi iri kuchema iyi yatindirafowo ndajikawo changuwo ndikafa kana ndanyora tsamba yangu vamwe vanoti ukabvisa ng'ombe wanje chaiwo vanoti wanyora tsamba yako kuti ndapedza hakuna sarera avafuti vana akodingi nokugona akodingi nokuziva. Saka ndokumbirawo kuti zivai dare kunongo hakuna kushata kuno kunongoitwawo saizvozvo ndosaka rakanzirivepo. Ndokumbirawo vana vangu mongotasa izvozvo saka dare rinotike tichiti 14 days but ndokumbirawo kuti mumhanye zvamunokwanisa kuita iyewo anitoziziva papabhabojani iwo fonongodheregwawo chingonzi nemunhu hana iye akatora mwana wako hana sei inodaro rinodhireva rombo vafumi dawava murombo waitora mwana womunhu saka unotofanira kutoti utogwinya chinatotara wainzwisisa kureva kuti kana zvadaro zvinokubatsira uchinhu waniwo futi zvavangamboita tikutanga zvawakaita tikutanga iyo dzati zviri ndinozvitenda ende wagona zvinhu zvandisati ndamboona futi izvozvo ende wakazvigona magonero akati awaya zvigone futi pari zvino upodze futi ivo vakamhanya wongova chibhakira chemunzeve wodona ivo vakamhanya iwo woti kwi wodona right fine izvozvo izvo ichitopera
ndachikuroka mambo pane kumanya futi kwekuti pamwe handitapatarika iko pairi zvino gore rinouya futi handisati ndambodii munyaidi mambo bane kuno ndokwaunomhanya uku kwako kungoenda kunotandara but waonati nyaya dzakuda kubvisa mari kaunomhanya kupi kwa mambo wako. Mambo wangu ndawana wezvi patarika pawinapo ipapo kupemana siku chete avoida chete kuti musateverwe handifani kutevera muchita handwa ni 14 days kuda kuti kujamba china chiri kuya china chinouya icho avachaya pano kuzona kuti wauya neiwo zvishoma izvozvo patarika iyeyo wari kunzvenga iye anofanira kupa mari iyeyo kuti mukwacho uchimuti hana chainacho ndopauri rongo ipapo seuzina ini ndiri kusungwa ndinomira kudari kwamambo iwo nditi iwo baba liwo vakazvara imimi pinda ndipindure ipapo mambo izvo kana vaitaura nehanzvadzi yavo handiti vaitaura nehanzvadzi yani yavo patini kwakwasha pandaendawo patawana tavapa patisinawo vakwasha vatiti vana baba mbotimirirawo izvi zvakutaurikawo zvekuti kwanziko havana chavainacho ina handizvizivewo handidi kunyera vaitaura nehanzvadzi yavo vanacho aiwa fine aiwa saka iwewe fine akwete kuti vanacho vainzi vakwasha havana chavainacho ndivaidaro apa mino zvavaitaura gogo nehanzvadzi dzavo urokubereka kare urokubereka ipo panotoziva kuti vakwasha ndo amaika ndokumbirawo ingoperodzai mhepo iyo azvina kundikadzivhetuse 3.3 one time asi izvo zvavataura mutemo wedare kana vaine mwoyo wekubereka semwoyo unenge wangu ngaine zvamuinazvo iwo ngavasvikamuchire vazive kuti vazukuru vedu chinononoka manje chikonzi chingaichitora dzose tatenda ndataura zvechikonzi ndikakutaura zvechikonzi ungomuka kaindarisangu indati iwe huya kwamambo wani wako chero kandifonera chokupati pakusiku ndokudavira mambo wangu ndawana zvakadai kana sekuru vangu ndingavaone here ndoti hongu tovafonera vaikutora isi toziva kuti tokupawo risiti yako utoenda iwe utora yavo pakati gare iwe woziva rekedzakura chitumwa munhu rekedza kumayosungi raramba izvozvo nokuti iwe uri musukuru mene mai ndine mubvunzo udare handimuziva mukutsvaka nditi hazviri kuti watsvaka wakunda kuwana mari iri kukwana mombe maybe mukufambawo makwasha mwachanditi inini ndine $20 uyo anditi ndine $30 handiti right panenge pachifambawo sei ipapo pandogona kuti ndawana mari but mari haikwane mombe mariyo mombe munodare 350 ndozvataura mambo ati zvanenge wakabata unoya nazvo ndikuchemera kunava pane kuchemera ndimambo inema ukasungwa kusungwa kutorwa kodzero dzako dzose zvaunonzwa kubhabhadzirazvi 14 days pano kuti tonyepekwa 14 days usambonogara zvaunze parasana zishayiwa pana padowe $20 pano panodiwa mombe dzatawa idzi zvataku zvawakwanisa kuona zvinogutsa mambo gutu apa vanova vanopodzewa kana kaona $20 pano haibo ndopanda ndiri kubvunzawo dare handiti kuti ndonga mapindiriro amakuita moyo neaitawo moyo vekutanga nditi mataurira vaita hongu 300 but ini handina kukwanisa kuwana chi 350 handina kukwanisa kuwana 350 handizvoka dare riri kugamuchira sei kundizoziva inga ndakubvawo kwanditi ndichava ndichitaura kuti ini mari yangu haisati yakwana munomukoti mukutonga vanhu vanenyaya dzakatasa idzodzo mambo vakuti unouya kuchema kwavari saka wada kuti mambo vatikana nechonzura zvoya gamuchira akwakutoda kunzwisisa mambo but ngapataridzike kuziva kuti vana sekuru vamudare munomu chete iwe ndanotsvaka zvinhu zvangu igare zvinhu pasi wazinzwa it's okay kana iwe wati nditaure semutauriro wandiri kuti vane ava nokuti ndaitaura no zvakanaka kwakuda kutaura kuti aiwa inini kubvunza nditi kuda kunzwisisa kusioni ndine zvandiri kupokana nazvo kwakuda kunzwisisa andakusimudzira uyu uye akati kudii mira uchinzwa manje uchimwa kuti ukundwa neuyu totaurana sekuru wakateerera wati kudii muzukuru pandati panyaya iyi ndati zvikutoura nasekuru tiri kuzvinzwa tichangonotsvakatsvakawo tonoti toona pakadii iyoyi futi yachapera shungu dzemukomana kana iri $20 sezakadaro haisi $20 nomudare regis